Dumela dumela makhulu dinyame tisheni ziye munoziziva kuti inini ndine nyuya nenyaya dzine mukosho mukuru nyaya dzakakosha nyaya dzino ita kuti vanhu timboona kuti nyika yedu iri kufamba sei. Murezi babu ndasangana nenyaya yekwa chibaba baba chinoitwa Themba Gorimbo vari kunyorowa vari kuchema chema pano vari kunyara kuti I stand by my country and I love every single development happening in my country. The roads are beautiful. The road are beautiful. Is not so. Anifana kufra ni kota fozu. Ambo wana uti the roads is beautiful. Kuma highway maybe ndoko haru kufambira. But anyway, regasizo nyenda uira zangu panapa. The roads are beautiful. Things are changing, but only one thing: sports is dying because we have the worst sports minister who let her family run the development and her meetings are run by her husband. So panapa ah you prefer chibaba ichi chakamboramudzwa kushandisa flag. Though I think grudge rake na minister Kirsty ndo ninge grudge rake rari kuningira. But inini manje panyaya yake ataura kapa kuzo the roads are beautiful. Apari kuti design yaka design on roads kudara beautiful rekaunti chipose. Kuma ghetto owner kuna umwe munhu kuti ana kana 1 day anombo faka pfura ndiko highway dza dziri kugadzirwa dzakanaka idzodzo. Kuma ghetto mode the roads are beautiful. Amene pamwe kuru machifuridzira. Anyway, ari kuchema chema alright kuti mubatsire kusutsanya yake. Ari kuchema chema na minister na minister of sports kuti asikukwanisa kutora ma decisions passport ane musoro hanzi zviri kurongwa nemurume wake kumba kwake. Amene kuti ma decisions mamwe acho ndeye chiyanga ari kuda kuitirwa. In other words, muchishona kana kuti takuisa kuchigeto ari kuedza kutaura kuti minister watinaye akadhakwa sikunyorora aita kuti the west sports minister ari kuti kuti minister akadhakwa ndomataurira ari kuzviitawo Themba Gorimbo rikatiza kuti mubatsire kusvitsa. But panyaya yekuti ati ma roads the roads are beautiful ngambomira. I think ari panyaya ngari pa 35% ma roads ndizvo kana kuti 20% ndo anenge achira kanaka zviso.